Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my own story as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 26 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 from my previous marriage, but mukomana ashe murume uyu wandiri kugara naye, uyo wandakazosangana naye muno muSouth Africa, ari kurwara mukoma. Apa hama dzake dzava kundipa pressure yekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda naye kumusha kwavo, and it will be the first time ndichitoendawo kumusha kwavo. Saka amai vangu vari kuramba, vari kuti hazviiti, handiti unoziva kuti une mwana, saka uri kufanira kuti unge uchisara ikoko kuSouth Africa uchishanda. Apa amai vangu havatozvizivi kutoti inini kurwara kuri kutoita mukwasha wavo ndini ndiri kutokonzeresa nekuda kweizvo zvakaitika pandakazotanga kurara neimwe mbinga yangu. Saka inini nemurume wangu uyu takasangana muno muSouth Africa, but isusu zvedu tinongobva like almost kumasame villages, but patori nechemufambo. Saka patakabva tazotanga kugara tose, I can say kuti life it was not that bad, and I understood kuti murume wangu uyu mari ainge asina, saka I never expected anything. Ndainge ndichingozviudza kuti chero abhadhara rendi anditengerawo chikafu nekundipawo good bonde. That was all that I cared about. Panguva yacho ndikangoti ndainge ndichiri ndakadhibha, I was used to that. So iye manje akabva azounganidza mari, ndikangoti kubva zvaakaunganidza mari ndo pakabva pazotanga musindo wose, because akati aunganidza mari yainge ichikwana iyo kuita 4,000 rands. Ndiye uyo akabva azoti ainge achida kutuma sekuru vake, saka sekuru vake vakabva vazoenda kuvabereki vangu, ndo vakabva vazonobvisa tsvakire kuno. Vabereki vangu ndokubva vagamuchira mari iyaiya. Saka ivo amai vangu vakabva vati zvino uri kufanira kuti unge uchizama kushandidzana nemunhu wako. Painge pasitomborina kana pressure. Mazuva ekutanga vabereki vangu vainge vachimuda, but nekuda kwebad behavior yake ndo yakabva yazokonzeresa kuti vabereki vangu munhu uyu vange vachizosvika pakumuvenga, because aiti kana tikangonetsana even nekanu kanyaya kadiki diki, then aibva atoti ndikuda mari yangu, ndikuda mari yangu. Iyo 4,000 sure yekuti even ndikashanda munhu ndinokwanisa kumudzorera mari yake. Saka ndakazosvikawo pakuudza amai vangu kuti kunoku ndo nyaya iriko, kunoku ndava kufira ka 4,000 rands ikako kama kagamuchira. Amai vakabva vati mudzosere mari yake. Saka at that time ndo patakabva tatanga kufamba. So at that time ndo patakabva tatanga kungogara tichingonetsana. Munongoziva kuti mumarelationships vanhu vanonetsana, but inini naye takanetsana for a very long time. Saka takati tanetsana kudaro, pose apa ndainge ndisina hangu basa nazvo, ndaingoti murume kana ataura iwe unongonyarara semukadzi. But the mistake that he did, kundirova we, akati andirova. Ndikabva ndati munhu uyu atombozvizivi kuti inini ndiri allergic andirohwe, and that is what I never wanted. So ndakabva ndati okay, it is fine. Munhu uyu sezvo andirova, amai vangu vakabva vandiudza kuti iwewe chitanga kuita zvinhu zvako in secret, munhu uyu asingazvizivi. So ndakatotanga kutoita madevelopments kumusha, ndichingotiwo kana ndikapiwa mari yanguwo mari ndokungotsvinyidzira muhomwe. Iye ndiye aingotenga chikafu nei nekubhadhara marent, ndichishandisa mari yake rafu. Saka only revenge yangu yandainge ndiinayo was to cheat on him mushure mekunge ndapfuurirwa neimwe friend yangu. Saka akabva anditi neniwo shamari, inini munhu akangondinetsa kubvisa stress, ndinongotsvakawo chikomba chinenge chichindibvisa stress. Saka inini ndainge ndisingadi zvokuti ndinge ndichidanana nemaface emolocation, ndisingadi kuzobatwa zvekare. Ndokubva ndazoenda hangu paFacebook innocently, but ndakapatrola mastreets epafacebook ndichikomentawo, ndichiti zvimwe kuda ndikaisawo comment mumahookup group, pamwe pane umwe munhu anozongobayawo profile yangu obva auyawo kuinbox, but kana munhu akamboya. Ndikabva ndati panapa ndoita sei, ndikatoti panapa ndava kutoita zvinoita kuti vanhu rume vange vachiuya kwandiri. Saka ndakazoti one day zvangu ndiri ndega pamba, ndikabva ndatongopfeka kaskin tight kangu nekashort t-shirt, ndokubva ndatongotanga kungotora video ndichitotyeka paya, ndichitotamba kamwe kasong kandinofarira kaJust Signal. Then ndakati ndatora kavideo kaya, it was just a very small video, ndokubva ndatoposta hangu
profile pangu paFacebook. Saka hama dzangu dzakabva dzatanga kuuya kuinbox dzikati no hazviko izvozvo, zvauri kutiitira, unombozviziva here kuti iwewe wakaroorwa, bvisa chivhidhio ichocho chawaisa, hazviitwi nemukadzi wemunhu. Ndakabva ndati it is fine, sezvo vanasisi vainge vava kupopota vachindipopotera pamafoni, ndikati munhu anokwanisa kuzosvika pakuzozviziva kuti izvi ndo zvandaita, because profile yangu inini haatozvizivi kuti tine maprofile maviri. Imwe yacho ndinotongoshandisa my nickname that I used when I was in school, ndo yandiri very active, then imwe yaiya ndiyo yaanongoziva. So after I had spoken with my sisters, ndini uyo ndokubva ndadelita video riya. So ndakangoti ndichingonodelita video pandainge ndiri kubasa, ndopandakabva ndazoona kuti ko pane umwe mufesi akabva anditumidzira message nemastress angu, ndini uyo ndava kutopindirana naye mufesi uyawe, tava kutotaura, ndikabva ndati naimi ndimi aniko. Then akabva azonditi ko why wadelita video, because I was enjoying watching you uchitamba. That is how we started to speak with each other. Saka tikabva tazongoramba tichingotaura, iye akabva andiudza kuti he is also staying in the same province that I am staying. Saka ndainge ndichida kungomutesta munhu uyu, ndikati munhu uyu ndoda kumbomutesta kuti anodyika here mari, anoroveka here bag. Ndikabva ndati iwe kana uchinakirwa nevidhio rangu chinditumidzira ka-airtime. Saka iye akabva ati okay, it is fine, give me your number. Ndokubva ndazomupa nhamba dzangu paya. Mushure mekunge ndamupa nhamba, the guy, hii mukomanashi, never in my life I never thought kuti munhu anganditumidzira airtime yakawanda kudaro. Ndakashamisika mukoma, munhu anditumidzira airtime ye 1000 rands. Ndikabva ndati naiwe wanditumidzira mari yose iyi? Akabva anditi sha ndo yandakutumidzira. Saka ndakabva ndatoona kuti this guy it's either imbinga ane mari dzake kana kuti he just love me. So ndokubva tatanga kudanana paya. We were still on Facebook patainge tichiri kudanana. He then told me kuti iye ainge achida kutaura neni kuWhatsApp kuitira kuti zvinge zvichizoita nyore. Ndobva ndazomupa manamba angu ekuWhatsApp, tikabva tatanga kutaura. So from the moment yatakatanga kutumidzirana mavoice note, I fell in love with him. He then told me kuti iye mukadzi wake ainge aine chirwere cheshuga, saka the wife had passed away. And ndikabva ndati saka why are you not married? Akabva ati no, I am still looking for someone wekutiwo anozongondida but asingandidiri mari yangu. Ndikabva ndati saka mutori nemari zvenyu? Akabva ati ndine mari, you will see the day that you come to my place kuti inini ndine mari dzangu. Then the following, I can say kuti that same night before the following day, when I returned back home, me and my husband, we were not talking to each other. Saka iye aitoti ari busy pafoni pake achiita zvaainge achiita. Ndainge ndichitomborana kana basa nazvo, apa ndainge ndatozvibatira mbinga yangu, neniwo ndainge ndichitozvitaurirawo nembinga yangu pafoni, hakuna ainge achitaura neumwe. Saka ndakangoramba ndichingotaura nembinga yangu iyi. Then the next day ndopaakazonditi ko iwe ndikuda kukuona ka. Ndobva atanga kundipa mazi pressure. Paakatanga kundipa pressure, it was somewhere kuma 9 AM. Akabva ati ndikuda kukuona. Ndikabva ndati shadiya, but iwewe yaunoita haisipo. Right now uri kundipa pressure yekuti uri kuda kundiona. Kuwadii wagara wandiudza makuseni. Then madam boss vangu ndavafonera ndavaudza kuti today I cannot come, I can come tomorrow. Akabva ati saka utori ne that flexibility yekuti kana usingade kuuya kubasa unorekedza kuuya kubasa? Ndikabva ndati because handishande every day. Akabva anditi saka iwewe boss vako vari kukupa mari? Ndikabva ndati ndiri kutongopiwa 200 rands nekuda kwekuti handisi permanent. So akabva anditi saka is it fine kana kuri kunzi ndikakuita take you out for a date, then ndobva ndazokupa 400 rands. Mukoma ndikabva ndati okay, saka ndoita sei? 400 imari ka iyi hard cash. Apa nemurungu wangu tinowirirana, ndinokwanisa kutomukumbira, then ndobva ndazouya mangwana. Ndikabva ndati okay, it is fine. Mushure mekunge anditi think about it, akabva anditi just tell your boss kuti there is an emergency. Ndakabva ndazoenda kuna madam boss, ndikabva ndavanyepera, ndikabva ndavati kumusha kwainge kwaita emergency, ndainge ndichitofanira kutoti ndinge ndichimhanya kupepo ndinge ndichienda kunotumidzira mari. Saka madam boss vakabva vati it is fine, just finish up what we had started doing. So I went, ndikabva ndangopedzisa kabasa ako kandainge ndatanga kutoita. So by the time that I finished everything up, munhu uyo kwava kutoya kuzotonditora. Ndakangoti ndichikobuda pagedhi ndakarohwa nehana, wanikwe rino zimotikari ziFord Everest rainge rakatopaka. I then got into the car
and ndakati ndava muzimotikari riya, I don't want to lie, I felt so impressed. We then went out and it was my first time, ndo kainge katori kekutotangawo kutoenda kuhotel, never in my life. Saka takati taenda kuhotel kuya tichinosvika pahotel, ndikabva ndamuudza kuti sha pahotel ka apa pawandibvunza, akabva ati mama panapa pahotel, ndikabva ndamuti but I just want to let you know kuti iwewe neni we are not going to sleep together. Kana uchifungidzira kuti maybe I am that cheap wekuti unongotongosangana neni kubva watongorara neni, no, I am not that cheap. Akabva atanga kuseka paya, akabva anditi mama, it does not mean kuti when someone goes out with you to a hotel vari kutoda kutorara newe, no, tinokwanisa kutongoya kuhotel tobva tatodya tobva tatodzokera zvedu kumba, then we go our separate ways. Akati we just came here kuti tinge tichizodya. Ndikabva ndati it is fine. So mukoma he ordered everything, inini amainiya ndainge ndisina kana chandainge ndichimboziva. He ordered things for me and then ndokubva tazodya paya. Mushure mekunge tadya manje ndopaakabva ati iwe let us go up man so that we can just chill and relax. Aiwa, this guy I was so much into him. Apa baba ava vane mamwe maperfume ekuti so anonhuhwirira, always wearing expensive clothes, and I said fine. Ndaneta ini nekungoramba ndichingonhuhwirwa because murume wangu iye anoita kunhuhwa hapwa. Ndikabva ndatoti baba ava ndoda kuti ndinge ndichinyatsomboita get busy navo. So around 12 until kuma 4 we were busy zvedu with each other tichiita bonde redu. Aiwa, takanakidzwa. After that he then told me kuti he was going to make a bolt, ndokubva azorequesta bolt paya. Akabva ndazomudza kuti bolt iyi ndainge ndisingade kuti inge ichizondidropa straight mulocation because ndainge ndisingade kuti vanhu vange vachizondiona ndichiburuka mubolt. Ndainge ndichitonyepedzera sekunge munhu ari kutobva zvake kubasa. I arrived back home. Aiwa, murume wangu ainge akatsamwa ari muzimamudhu ake achiridza mazimusic ake. Ndikatoti hanyananiwe handitomborina kana basa nazvo, ndatobata hangu mbinga yangu. I did not even care. Ndakabva ndabika paya, ndokubva ndanyatsokubika rino zimukonde, ndokubva ndatonyatsokurova. Ndakaita chikafu chekumonza apa ndainge ndava nemazuva ndisingadye because I was happy nekuda kwekuti ndainge ndaspenda some time nembinga yangu. Then the guy akabva azondiudza kuti that same weekend ainge achida kuti ndinge ndichizoya kumba kwake for a sleep over. Ndikabva ndati iri bo Daddy Bay. Then unfortunately akabva azondiudza kuti he was going to Mozambique. Saka the following week then he came back akabva anditi ndoda kuti munge muchizoya kumba mama. Ndikabva ndati saka it is fine. Inini manje I had to make a plan because ainge achitoda kutoti ndinge ndichitoya kumba kwake. I then started acting up zvezvo zvekutongoita rudo zvekuti murume ange achisvika pakubhoyegana neni. Saka takazoti tarara manje, murume akazoti azama kundibata akabva ati iwe unoziva here kuti tatowane almost a week and a half tisina kana kumbogara takaita bonde. So ipapo it was on a Friday night. Apa ndainge ndaswera muswero wese wezuva ndichitsvaka nzira dzekuti ange achingondirova chete. Saka later on when we went to bed ndopa akabva azonditi saka chindipaka because almost a week and a half ndisati ndarara newe. Ndokubva ndaramba zvangu ndakati zii ndichingobaya foni yangu ndiri paTikTok. Ndokubva andizvungunutsa akabva ati iwe ndati give it to me. Ndokubva ndamufuratira paya. Ndikabva ndati no, handisi kuda. Ndokubva tatanga kunetsana paya, tikonetsana the moment iyo yekuti akabva azonditi mpama mukomanache, even though akangondirovawo mpama kumusana. Mhere yandakaridza ipapo ndakaita kubongomora mhere ndichita sekunge munhu ava kutoda kutourawa. Vanhu ndokubva vatanga kunoka. Saka iye akabva atanga kuita noise because ainge abhoyegana nemhere yose iyo yandainge ndarova. Then ndikabva ndatanga kuti vhurai kane ndava kuda kutourawa. So vanhu vakabva vazoti anga achivhura dhoo, ndokubva azovhura paya achida kuvaudza kuti ainge asina kana kumbondirova. Ndakangoti ndawana mukana ndini uyo sporo ndichitiza. Vanhu vakazama kuti vange vachitigadzirisa but ndikabva ndati ndainge ndava kutomutya because ainge ava kuita sekunge mhondi. Ndokubva ndazoti ndainge ndichida kuenda kunorara kumba kwefriend yangu. Vanhu vakabva vazomukansela vakati achimbomusiya mukadzi uyu because unenge wamuvhundutsira too much. Iye akatoshamisika kuti shuwa munhu ndinganzi ndamuvhundutsira nekuti ndangomurova ukambama kumusana kwake. So ndainge ndatoona kutoti Mwari wangu wandinonamata ndimwari wemazvokwadi anopindura nekukasika. Ndokubva ndatoenda kumba kweshamwari yangu. Ndikabva ndataura neshamwari yangu ndikaiudza kuti ndainge ndiine mbinga yangu yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kumba kwayo for a sleep over. Iye akabva atondipa power akabva anditi endaiwe. So mukoma right now I am regretting
what I did because murume wangu ari kurwara. So ndakazoti ndaenda kumba kwembinga iyaya ndikabva ndaona kuti ya zveshuwa kune mamwe maZimbabwean ari muno muSouth Africa ari kunyatsokunakirwa neSouth Africa. Zvino takazoti tava kunorara. Throughout the afternoon munhu ainge achingondiavoida, achingori busy nefoni yake nemacalls nemabusiness partners ake. When we were in bed manje takazoti tarara, ndopa akabva azonditi iwe une work permit here? Ndikabva ndati no, handina kana chandiinacho. Akabva anditi saka iwewe unofungidzira kuti mari yangu, how am I making my money here in South Africa? Ndikabva ndati imi zvemakaita lake rekuwana mapepa. Ndokubva aseka akabva ati iwe handina kana kubasa kwandinomboenda ini. Ndikabva ndati how ingawani ndanga ndichitokunzwa uchitotaura nemabusiness partners ako. Akabva atoseka zvake akatoti ndo vamwe vangu vandinopota ndichienda navo kuMozambique tichinorenewa mavows edu. Mukoma akabva azondiudza kuti iye ainge akaromba without any warning at all. Akabva anditi unoda here kuti ndinge ndichipopota ndichikupawo mari yangu yeurumbwa? Ndakabva ndabvuma mukoma, already ndainge ndava kutonzwa kutomutya murume uyu. Akabva anditi unotarisira kuti ungada mari pamwedzi? Ndikabva ndazomuudza, saka inini ndainge ndichingozviudza kuti kana ndikangowana 20,000 then ndobva ndazonotanga chishopu kumusha. Akabva ati it's okay but handikupi yose ka1 because ndikuda kuti iwewe neni tirambe tichingodanana. Akabva azomuka pamubhedha paya. Pakangomuka mukoma ndakabva ndazoona kuti ainge aine rimwe zironda kumusana uku, a fresh wound. Ndikabva ndati iwe kuchii chakaitika kwauri? What happened to you? Ndakabva ndazotarisa apo pacho paainge akarara, ndikabva ndaona kuti there was no blood. Saka I could not understand kuti munhu ane chironda chinoratidza kuti munhu uyu anenge atobva mukukuvara like a few hours before, how come there is no blood that is coming out? Akabva adzoka ndokubva agara zvake pabed. Akabva ati by the time pandakaenda kuMozambique I had gone kunorenewa mavows angu. Ndine mhiko dzangu dzandinofanira kuti ndinge ndichidzokera ndichinorenewa. Saka vanobva vandicheka, handiti unoona kuti zironda iri, achitobata zironda riya achirivhura. Akabva anditi ndine kamba yangu iyo yandiinayo inondipa mari, saka kamba iyi ndiyo inouya manje yobva yazotanga kundinanzva chironda ichi uye zvekare ichitondidya nyama yangu, but just a little bit. Iyo inonyanyisa kundinanzva chete. Saka chironda ichi chinokwanisa kuzototora almost a year kuti chinge chichizopora. Saka inini at the same time ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka musikana wandinenge ndichidanana naye. Saka iwe ndaona sekunge tinokwanisa kuenderana pamafungiro edu. Haudi here kuti tinge tichiramba tichidanana then ndinenge ndichingokupa mari? Akabva anditi pamwedzi ndinenge ndichikupa 12,000. Saka I thought kuti maybe it was a joke. Ndokubva asimuka paya. Akati asimuka ndokubva azovhura, because mubedroom macho mune mafitted wardrobes. Ndokubva azovhura the top shelf, ndokubva azoburitsa chimwe chibasket. Ndokubva auya akabva azogadzika chibasket chachiya pabed. Ndokubva azotoburitsa kamba. Mukoma ndakatoona kutoti ingawani iyi zvairi kamba mhenyu. Then akabva azoti okay, let me get you something otherwise unokwanisa kuzotorohwa nebuka. Saka akabva azobuda mubedroom muya I was so scared because kamba iyi yakangoramba yakatarisana neni. Ndokubva azodzoka akabata glass that was full of water. Ndokubva ndanwa mvura iyaya. Mukoma nacho akabva azondiudza kuti mvura yandakunwa, sorry, ndachifanira kuti nditange ndakuudza, but mvura iyi ndo yakashandiswa pakafa amai vangu, ndo yakashandiswa pakugezesa mutumbi wavo. Saka ndakupa mvura iyi kuitira kuti usazorohwa nebuka uye zvekare unge uchizoita zvivindi. Already mukoma ndainge ndatova nezvivindi. Instead yekuti ndinge ndichitya, ndakabva ndatongoti it is okay, but wanga uchifanira kunge wandiudza first. From there on akabva azonditi iwewe kana wabvuma kurara neni, ziva kuti unenge wava kurara zvekare nemukomana wangu uyu, achibvira iyo kamba yacho. Saka I then agreed, but at that time chaainge asina kundiudza ndechekuti kurara kwandinenge ndichiita naye zvinobva konzeresa maeffect kuvarume vose avo vandinenge ndichisangana navo pabonde tisingashandisirane dziviriro. Sezvinongoita kamba, handiti munoona kamba kana ikavhundutsirwa iyo inobva yadzokera muchimba chayo. Saka ndo zvinoita murume wose uyo wandinenge ndarara naye tisingashandisirane dziviriro, sikarudzi yake inotanga kunyura mabhora ake achikura kuzonosvika munhu achizonofa. Saka zvinhu izvi zvakaitika last month. Then Saturday we slept together uye zvekare kamba yake iyi yakazomirira. Ndokubva yazouya ikabva yazorara neni only one round, then ikabva yazongonyangarika. Zvinhu izvi zvakaitika musi weSaturday. Ndakabva ndazodzokera kulocation musi weSunday makuseni.
then murume wangu ndobva ati I'm very sorry baby, I know kuti zvinhu zvandakaita zviri very wrong, but iwe usazoitawo sitare yekuti kana tabohwana obva wazoenda kunorara somewhere ndobva tazokumbirana ruregerero paya ndobva tazorara tose ndisingatozive kutoti kutorara kwandiri kutoita naye ndava kutomukondema. Murume wangu uyu ari kurwara, handidi kukunyeperai, saka right now I am thinking of running away from him because so far ndakatopiwa my first payment nayo mbinga iyi. Zvino amai vangu vari kuti ndikufanira kuti ndinge ndichimutiza. Murume wangu uyu zuva randakatanga kuona kuti munhu uyu zvaava kutorwara akandifonera ari kubasa akati baby ndikuzama kuti ndinge ndichiita weight but weight yacho iri kuramba kubuda apa sikarudzi yangu yaita diki diki baby, I don't understand kuti what is going on. Ndikabva ndati we'll see later on. Saka takazoti tabva kubasa isuwo patinogara hapana bathroom, saka toita zvekutogezera mudishi rimwe ratinaro hombe replastic ndobva ndamuisira mvura yekugeza. Munoziva kana uchigara nemurume everyday unopedzisira kutoziva kutoti sikarudzi yake kana isina kumira inenge yakaita sei uye zvekare kana yakamira inenge yakareba sei. Saka ndakati ndakamutarisa ndikati yezvo kumunhu uyu what is going on with him because kaita kadikidiki mukoma ndokubva tarara paya. Mangwana acho makuseni hii mukoma ndakaita kuona kuti it was even much more smaller than chigunwe changu ichi uye zvekare mabhora ake ari kuramba achingozvimba kudai. Saka amai vangu ndakabva ndazovaudza but amai havazvizivi kuti ndine mbinga yangu iyo yandinodanana nayo iri kuzvikonzeresa. Saka amai vari kuti munhu uyu mutize because hama dzemunhu uyu idzo dziri kuda kuti kana pakawanikwa mari then ndobva ndazoenda naye ndobva ndazonomupepa kumba kwavo which will be the first time ndichienda kumusha kwavo. Saka handisi kuda kuti ndike ndichienda ikoko plus mbinga iyi yakabva yazondiudza kuti no matter what handifanire kuti ndinge ndichizoshandisa mari iyo yayakandipa kuti ndinge ndichizomuchengeta murume uyu or to assist him. Saka ndakangoti ndichingopiwa mari yangu then ndokubva ndatotumidzira mari iyoyo kuna amai vangu. Saka amai ndakavanyepera ndikabva ndavaudza kuti ndine umwe murungu wandava kushandira. Saka ivo vari kunditi kana ukangosiya basa chete nekuda kwechimereji chako ichi chenhema chemujoni unenge wakapusa chaiko kuita kupata. Saka ndikutsvagawo maadvices kubva kune vedare renyu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.